Dumela bakulu vinyame tisheni ziye. Gift Ostalos ari kudya iko zvinezvi ari kubuda ari kutaura nyaya yari kuti 5 of our Gutu members who were wrongly convicted by the Gutu magistrate have been freed. The Masvingo High Court ruled in their favor, agreeing with our defense lawyer, Honorable Advocate Mureri, that the court erred in convicting them without corroborating evidence. The magistrate court should not be used as a court of settling political scores on behalf of ZANU-PF political allies. We salute the swift efforts of the legal team and the solidarity of the leadership collective in Masvingo. The fight is on. Ndo mashoka kutora panapa na gift Ziba Ostalos utara kuti aiwa member shanu dzedu dzanga dzakabatwa ku Masvingo ayo dzasiwa nenyaya kuti iko zvinezvi vabvumirana nema lawyers edu nekuti vanhu ava vari kunzi vanga vakasungwa pasina evidence yacho. Saka pari kunzi zvinhu izvozvo zvinofanirwa kumira nekuti vanhu vatanga kunzi vari kungosungwa vachitanga vari kushandiswa nevanhu ve other party yeZANU-PF kuti vazadzise maningirikina avo. Zvinhu zvinongoitika muZimbabwe ngekuti polisi yacho inototanga yakusanganiswa politics, inotanga polisi iri kushandira imwe political party. Ndozvo zvinhu zvinenge zvichiitika muZimbabwe. But anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya iri kuuya panapa navaGift Ziba Ostalos vari kuzongotaura pekupedzisira vachiti the fight is on.